I'm sorry, mambo. Nafunga kupa mwanangu. Azi vafunga wasitazia. Muri kupa gupure. Jumbe mumudzi zvamukumurambira. Ayo. Ayo, ipaini zikuwenyu. Mudzecheleza mukurambira mukadzi ugamapa shamwara ugamapa utaure zvamukurambira mukadzi taure ukurambira akamdipa hembe dzangu akasara neproperty yangu mumamake yese yo chitaura kasisi soro yangu anzi nase kundira kupe guku makandirapa sika ndifadzi makatora hembe dzangu makaisa mutsaga makamusiya ndiri kumasitoro izvo zvangu makasara nazvo saka vataura kuti $10 ndio mari yegupei ataura henyu hapana chakaipa shungu Amai, kana pale munagonerwa ndimi mai. Sama zona. Em garap. Amai. Mazona ka. Mara isi zvinhu zvese. Freedom ndo upenyu. Mazona. Saka kwanga muda kuenda kwege maononge mamba oda kuita rafu chine basa machona bada kusunungurai mandisunungura mutoro wacho nokuti akarwara hama dzose dzakatingofona nekuti ndine vana ndine vaso kare hakuna kana mwana aye wakani teerera mai chine basa njokuti mune vana mese saka ipapa anongoramba ari baba vevana zvapera izvi taura kupedza nyaya yepfuma baba ndakuona kuti pese apa tinechida kudzigadzisa mudare munhu ndo munoswatanudza zvinhu chisumukai manje baba chidzokai imimi chidzokai dzokerai chiri pailisti riye manje ndo panogadziswa nyaya yamanje apa imimika tezvara faraiza tiri kuita muno ndozvedare tikunazoribata nemazvo nokuti makona nodya imwe pfuma mazuva anotera ya munodya imwe mandigonera mama ndakugonerai uyo anga achineso achiri health ainetsa kasi ipapa futi pandichaverenga listika munobuda makagumbuka kasi ndikuzoti mangwana muchadzokaona mabuti mambo makatigonera saka zvinoita manje isi apa tichinyangirana taakudzoka papfuma manje muri kuona listi yese takupai isusu tinoti mune vana vangani muri mese mune vangani mune tuka saka ipapa ndo patakuenda mai papfuma dzese dzanga chidonongodze kuti 5000 mchichi chine basa nekuti mwana wenyu abuda ari mupenyu wako nonororwazvo makudya imwe pfuma inopfuura muri kuchaja murume upi uyu saka isusu tinokupai mombe ina muno ndo mombe dzatinota se zvimwe zvese zvamanyora izvi hazvina basa toda muchaja manje kuti isu pamombe iya takuza isi toda 250 pamombe todati aiwa tinodzorera upenyu hwegwatakwata haana kutaura nenguva kuti nini ndiri kuramba mukadzi for the past 14 years akawesta nguva yemunhu saka kuti mombe ibodzi 350 pamombe ngani 4 todavhara zvakadaro faraite zvaro tine basa upenyu isu tenyu zvadyiwa zvese izvozvo ane mombe yaachawisa yeumai inozoita mombe yechingani yechi5 saka upenyu ndo une basa zvaita izvo baba sumukai imimika muri mupecheniya kai muri mupecheniya ndinoda kuti muwise mombe kupera kwemwedzi unoyu mombe 2 $700 itanga yasvika kwatiri muzopedzisa imwe after 6 months 700 totapedza nini
Hazingozotaura kacho. Pera kumwedzi wa June. Musi wa 29 mwana $700 zedu. Baba motera $700 zenyu mudare muno. Ikubva kune murumo. Ndandine makosta ndakaita Zikupa zaiswa ipapa. Zikupa zangu iswa ipapa. Makosta echi $75 ndaka. Iri kuiswa ipapa. Iswa ipapa. Ni andabva nayo kurushinga. Munongotaura ende pabenchi pamunotaura kuti mari yangu yakati. Bepa renyu. Ora. Mazoona kuti dare rinobata kambuka. Aiwa magona mama. Tatenda. Magona.